Wabva kumba kwa minute wabojitogenda ku. Anti ndotofona andifamba tisangane mu road andisido takadzwa. Wene tutu bike ere nozombiwa. Andinafane bike ndukane tsoka bozi ndakabuda ne tutu bike. Vanozozvita sei? Vanokwana kwadabuda ndaenda ndikuona. Wona kuno kutakubata. Make sure kumba kwako azvizikane lenyaya. Indozikana. Ichazwikana sika kuti tipedze kafindi toita senyaya. Iwe tauro zvega kuti tipedze kafindi tauro wega. Dai mimi tinzo. Ayo unotauro wega. Semadananiro nongoita nemukadzi womunhu toipedza kafindi wanhu asati wauya kukomboni toipedza nyaya iyi mwana wangu nokuti mhosva yako kuita se chifa kauya shuwa mhosva yako ndikuibvuma ukaibvuma saka kuti tipedze kafindi chifa afana kulowa chifi ngowe ne tuma soja yamafona wale tuma garasi vanozoona kuchiita mhosva yako mwanangu kuti wanhu asawande panapo tingaipedze sei momwe mako muna mwaru ndotaura ndimi abvisa because unozo nditi ndatora mari kana diribo adiribo momo adiribo aminoti mune chimomo embe ndikudzira $50 $50 yet abvise aiwa aiwa mali visa aiwa visa itona tione ngabvise tione dzosera ambazo ndoa mbabvise tione mdzosera chitemo because amangwana unozondzimanga mune mari aiwa ndati chiweni panda perere washa zvauri unurudzo ma protector kutonyengana yese basai zanziri mudare uri right wasingane kupe mwanangu chigwere uri right amatora nzi sabhuku namba za sabhuku aizizi muzati wanifonera tabachi ndopanda swika ndabva ndatera kwa green ndabva ndaona amaishiriti na amaitu wakagara kopi wari kwa green ndangosvika ndati amaisheri ndaterawo foni zvakadzima mawenga foni manje foni ndaisiya kumba ndakatoisiya paye zvakandaisiya mukicheni ndakati alright indakuita sei ndakuenda kumba ndokubva watanga kutonditeera maishiriti wayo wachibvanya wachitati kuenda wamukutanga makagumbuka muko makagumbuke ndakati naombogumbuka ini ngoenda kubvunza foni indati ndikuda foni ndiwa ndiri kuda chete zvakanzi imi mitaurai asi pane zvamauziva hechichi ndakati aiwa asi tambopopotedzana izvo unenge iwo ndwakutopopoterani inini ingova ndasvika zvakanaka ngowani ndakatomhoresana nevanhu vese vanga varipo ndakatokudza kuti indawenga foni saka foni ndoyemawenga chete kuya muchimhanya saka makatora foni mucheta sei ndakati ndakatora foni ndeyangu ndini ndichaziva nayo zvekuita ndoenda nayo kukomboni here ndoitengesa here ndoipwanya here ndoita sei nayo zvakanzi foni yacho mimi changombonyanya kuitorera chakanyanya kukosha mufoni macho chii anditi ndakati zvekukosha kwaene kana kushaya kukosha kwaene asi foni ndini ndakaitenga ndakuda kutora chi ndakudawo foni yangu pane zvinhu zvandinodawo muvi zvandikudemo amecheri ndokubva watera tobva takakuya kubva kwa green amaituwa wacho waiterawo mashuri wachiwa ndokubva wauya ndobva tasvika pazambuka ndobva wanditi ndakuda kutsambuka ndokuda kumbotsambuka ndiri kuuya memanje nandati alright inini hangu nandatotanga kutofamba nditoya kumba kuno nandasvika ndatasa mukicheni timawataura kuti ndomune foni memoyi ndabva ndaishaya nandati kwamaicherita wacho nanhasi wasati wauya regei nditese regei ndidzokere ndione kuti chawamisa china ndasvika watondinzvenga mazuva mupi muri kuwa imomoyo ndokubva ndafamba ndakutowasedza ndobva ndadairwa namaitu wangu wakamira kumhiri uko kuchimuti cheuko kunze kurodhi kwachinyama uko ndobva ndasvika ndati kuwamaitu waviyenyu wacho waenda kupi zvakanzi ngwadinji manga muchitofamba nawo ndakati aiwa ndinzvenga padhuze muri kuwa mupi muri kuwa imomo ndokubva zvanzi foni imimi wabuda wachiti foni ndakaisira odi kwasabhuku saka inini egendenda unoita sei ndofunga ndokowamhanya imimi chimhanya munotarisa kuti wariko here amaicheriti kupi ikoko ndokowatoenda nandati alright anautandonire zvakawanda kuna amaitu ndabva ndasvika ndatosvika pepe ndatosvikira maimiredho wakatogara nandatoamhoresa nandati amaicheri wakasiya foni kunokwe ndichitaura naodi zvakanzi vanosiya foni kunoko ndakati iwo ambosvika kunokwe zvakanzi vanobvira wasvika ndakati alright ndofunga ndotemudza ndangodarika masikati pepaye makandimhoresa paini ndakagara pachituru ndiri kuroti papai ndonyaya dzacho dzandaifambira ndabva ndadzoka ndabva ndaya uko ndatosvika kumba kunoko ndabva ndagara ndabva ndabvunza kuti amaicheri wacho wasati wasvika kunokwe zvakanzi wasati wasvika
ndakati kuti waenda kupi uku zvanzi uku aguna uku manje uenda kupi ndoita sei ndabva ndadzokera futi kwamatemba ndabva ndasvika kwamatemba ndabva ndakune shamwari yangu iri inonzi Try ndasvika bhozi ndoziva kuti wakaenda kwamatemba wanototandara paya Try nemukadzi weshamwari yangu ndasvika ndati amaichera wambosvika kunoku zvakanzi havana kunoku vanobvira kusvika ndabva ndaenda ndandabvunza ndasvika ndandomhoresa amai vavo ndomhoresa ndandovabvunza kuti mama amaichera wambosvika kuno zvakanzi havana ndokubva ndatobuda kupi nomudaya kunoku ndagara zuva rabva ratosvika pakutonyura iwe wasati wauya pazuva papaipai wauya ndokubva ndati amaichera nyaya iripo ndeyekuti nini ndakuda kukudzingidza uyo chingotakura zvinhu zvako wachindipa foni yangu wobva watakura zvinhu zvako wobva ungobuda kuenda kumba kwenyu bhozi maraundi ako yakurowa neni hatichaita se hatichaenderana kutendera kokuita chichi asi mandibata here pane zvamanzwa here ndakati amaichera chokwadi chikangonaka ngogara taura bheta tigarira tase vanhu vesa vataura kuti aiwe usawarowe wabvunze zvakanaka wataure zvakanaka usatombowarowe amaichera wabvabvunzwa nambuya Chere handina kubvira ndakunzwa here amaichera muchifona muchizotifona bheki aiwa chichi ndati ndopazobuda nyaya yacho kunzi amaichera wakatopiwa mari $20 waenda kusena amaiyolanda ndokubva ndatamaiyolanda takurai amaichera imba yawo yakaparara inotova nevamwe vachaparadza futi dzimba nokuti nyaya yacho ndokuiona musoro waine masuspect shwada amachera wana kuramba obuda mumbo pakurongedza wangu achiramba achitsika-tsika watobuda mumbo bva tonogara kusa wamboramba pawazonzi mumwe wenyu atovhuma Simba iwofonera mukadzi wako auye kunoku ndokubva waita sei ndokubva watovhuma vepai ndati kwemimi makapiwei nani nasimba wacho akakupei zvakanzi akanditengera line nyowani ndati line racho riripo here zvakanzi riripo wabva wabudisa line wakatengerwa nauyu wabva wabudisa line ndati mune nhamba dzacho here unodziziva nemusoro here zvakanzi ndofunga ndaiti ndakafona ndaidelete ndakafona ndaita se ndaidelete saka nyaya iripo ndeyekuti wabva wafonera shamwari yauyu Terence halo chindipo nhamba dzedze dzasimba chichi nini handidzizive nemusoro ndokubva wasenderwa nhamba dzedzi ndopata waudza amaichera imi michifonerai munhu acho auye paground muitenge muda kusangana mutaure naye zvakanaka musamutyisidzire taure mataurira amunoita mazuva ese musatombomuvhundutsira musatombomutyisidzire kana kuratidza kuti pane kana kuti nyaya yazikana ndokubva watotanga kutotaura pepa itotaura uyu ndokubva atotanga kusedzera kuti handikuya memanje chichi usandityire fona bheki foni yangu haina mari saka unenge uchiita uchindifonera kanzi alright ine papedu kutonzwa uchitoita sei famba nawo ndopa ndaudza vakomana ana Skala nana baba Miriam ndakati isusu chanditogarira pamunhunguru apa iwo waenda unosangana nemunhu wavo kwavari kusangana naye wobva wadarika naye wobva watanga kufamba nerodhi yepamunhunguru apa wachitotanga wakuya kupi waitanga wakutoya kumba atofamba waitotaura nyaya dzavo wachitoseka papa waitoita sei atiti pepai uyu ndopataita sei ndopatamubata hembe tamubvisa takati toda kuita umbowo kuitira kuti nyange akaenda hembe tendabvisa tatora zvishuwa hembe trauzi nebhutsu manga mune mari tamudzosera mari yakanayo ipapo momwe masati $50 netochi amene anzi $50 netochi here newachi Simba ndozvanga zvinofona unotorerwa mari yako unayo yese kakwana imari imari ni mari yako $50 asi mari Simba wona kasimba iwo ndakakuona kautori muzukuru wangu anditi tino mwana anditi ndaona Terence futi mwana saka mwana akadanana naamai zvinobuda inini wese ndana sekuru papa uri wacho muzukuru wese ndana sekuru amana tisadaro zvafanana newakadzi wenyu wayo anditi isusu totowadawo but urozvati awakadzi wawano saka tisingawakoni bozi yeyu acho mukadzi wenyu anditi kunyenveresa urifu wacho mukadzi urifu wacho atiza ukatamaya wakabatana but kuti unyaka wabvuma anditi nyaka wabvuma mukadzi wemunhu anditi saka unofuna kuita sei tsvaga wako asina murume izvi zvarume
zvinorwadza munhu anochengeta mani, zvinorwadza munhu anochengeta bozi isolumene ametunda sana na wangone tumbucha tao kudakwa ndiwe shamani. Andizo tino andarana nani ndo zvekubvunziwa namai anzistarawo Aiwa wozezo beauty mukadzi wanenge uyo Oliver ukita sei kumwe wacho mairumbi mukadzi wa chief adana nani nekuti Terenzi akashedzwa akagara pasekuru anodaira kuti amarumbi todanana nawo Asivumike. ambuya Wana anoshanda wese kama mabheva. Asivumike muona uyu mani apa Wanoshanda kama mabheva ari 3 yao. Ino ntontadzo jasadza vanhu vanofema suspect yao wani wao. Unafunga zvingavumike izvozvo. Pane wanjera ndakamira naye achipa mari yake achitofana namachiri. kwa green mati ambwe Pane wanjera ndakamira naye iyeyo achituma kuna machiri. Kunze ataule chikwati chake. dzama dzakadzi wenyu alright iyo azimangu awapo futi wariko but aona phone uchita zvako zvauri pane mubvunzo uri kubva kuna ambuya ava vari ukwavo vari kutere pane one day ambuya bvunzai mubvunzo wenyu Pane wanjera ndakambomukona iwe ndinarangwe tuma kuna machiri. yakapirete mutu wese nayo isoti isati yajusiwa aunobvura watuma kuna macheri aiwa ndisati kana iwe mukamubvunza machirito acho Machiri kudaira kudaira. macheri wasimukire yawo Uya taura kuti ndandisingazviziwe kuti amarumbi iye amana machi kuti amarumbi vane ukama na big up toenda hedu afa musumuka babaika msina kupisina kitwa nyaya gale benga muya Ngowe kudhuze kuno. usanyarako mwanangu zvaitika right awa pane mubvunzo wavari kubvunza awo kuti pane pawakambotumwa here nawo ndamarumbi ande bvunzai mubvunzo wenyu simba taura zvese inini awambuya awo Ndira muzvikiti kuti unozoseshandisha kufimba ngazi kako ndifuna ngazi kako ndozose moyo wako Inini mfesu ari kuti chiyavo medza ari kuedza notaura. Mfesu yakuedza kuti ndoonesana na baba Sheriti. Ngambotaura kuti kubhadhariwa tobhadharana. Adabhadhara mali. Sandi kuti toonesana antawo. Ndokutoona kwacho. Ndokutoona kwacho unokutoona zvinoma wakadai. Bozi nyenza ndimoona zvaitika kuna Maidina na bano musaka. Bano musaka zvipedza unozvibhadharira kawana. Aina kwenda kudai. Vakambotaura zvongo chida kuita se. Kudarekene kwa sabhuku. Yakazoenda ku witness. Toonesana. Nokuti munhu mukubhadhara ndudzi macheni mfoneri mudzi uya uri burofu but zvoita wona chihure chawazokanganisa mama ambuye imi amachiriti mubvunze futi namjisisi simba mvura mumambo adane natirezi awadanane awadanane ati awadanane awadanane amarumbo adane natirezi ate uno twanodanana ngapindure ngangubvuma chete abvuma ti wanodanana biyandanana timu watola kuti chi imate pete mutitazazvinzwa anzi chiko neni muti wana ngoramba chimvunza iwa zvinzwe
Wanodanana marumbi nawe? Wandanana. Kotino na beauty. Unomuregerera kana ada. Ndotandra nawo pamiri pepa. Zvakaipa mfunge. Ndotandra nawo pamiri pepa enda karovhokombo ndotoenda kana kutoswera hangu ndiripo kuyiwawo. Apo kutomona stupid mbia. Akaitoti akauya akabalanzika ayi mani. Musipa ndakadedzwa nemurume paipe pachikone one dudu pai. Andi wakati ndaona iyo big love. Iwe wakatondiziwa, iwe waindiziwa. Inakira kuti kumajetika mari. Ndakati wakati tumukushanda uko ndakati kushandira kumajetika wakati kuitira. Andi wakati kuitira. Uchondodzoda vatino vari kuita. Kune mdzima kumwiri nase. Muiri nase. Murume. Kuda kwa shushu. Uzi vazoitwa zvishua andini. Zvongo adhakwa. Nandatodhakwa zvitoda kufuriwe iwe. Kufuriwe. Asi wewe asi mapfimbira ukaita wakapfika uchiziwa here kuti amacheri namarumbi pane ukama. Kana kuti aunozviziva. Unozviziva. Saka wakazozviziva sei kuti pane ugurura? Akunzi hapana 1 week. Walatiza. Asho nandadhakwa kuti wakanemaga urubatwa kuri maganda anga kuno. Nandadhakwa Saka iwewe nditi hauna kana vhikusikana namachera nditi. Saka iwewe amzenu tino iyo mami ndiana katanga mimi nana challenge ndiana akatanga kudanana iyo turabagete uraseva kunzi chiko nayo mfoni mako namba dzacho save uri chiko mfoni mako za macheri zeleno akapa macheri to atibobata munhu rafu izvi zvako atibobata rafu because zvinoitika kuti munhu wechirume iraki mumwanisira nemini brief yega mwana abatwa nemukadzi womunhu unosheya kukuzvirambira uzera pedzi zvinoita sokubata rafu hembe dzako tichakupa dzimwe hembe dzokupfeka pano tichakupa tinokupa hembe yokuti mangwana kana tikazoonana murodhi tinotaudzana nekuda kwomunhu zvainakira